semunhu andaifarira zvisingaitwa semunhu andaifarira zvisingaitwa pandakamuona abva South Africa panga atuka zvakanaka mufunge saka South Africa munongoiziva ndutachokwadi pamberi pamamota atsuka kudarika zvaanga akaita zvekuti ndakanzwa kuti hei Mwari. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Takatanga kuona namba dzitanomenisana kudai takatanga kuona namba dzacho dzatongo 2021 vandabvunza mudzimai akaite munhu akafona uyu ndikadai anokata iyani anditi mukomana ilana navaka anonesa kuti namba dzaiseke sei iye vasakatorwa ko nhasi akasenda message kana zvaiti aishandisa foni yake akasenda message yedu ndikaiona irimo unozoti haisi yako ere kanti esapa haana kunge ndachicherechedza foni yake kana kuti kunyanya kuchiongorora then gore rapera akaita nhamba dzakafona dzadaira mujobhadiwa wakadibva ndamubvunza ndaona nhamba dzakanzi boosters ndedzani zvanobona natanda ndisvedzera naye munhu wacho ndandokutaura naye ndachitataura naye ndaidaira foni iri pashaja ndikanga ndabuda nayo kuti ndizobhadiwa obakata okay pakanaka saka ndakatanga kuti suspecta futi wakadzoti umwe musi pindamba kanenge pashaja papapinda message yapinda message ndasana message tobva ndaivhura ndakofudza munhu anga akususpecta tobva ndatesta nhamba dziya ndadziona zvakare dzadzidza kakuru tobva ndabvunza mai ndikati ko iwe paya paneriye vakataura kuti auzi uyu munhu semunhama tiri kudzokera tichifaira musoro navo achinja madai ngandikwanisa kuita katari saka kundiudza here kuti munhu uyu ndiye ari kutsvaga nhamba dzako kana tiwe ndinokumba nhamba dzako unongoziyana pake nemunhu iyeye takatanga kuti takangoenga zvoda kuita ndambonyaya kuti ndinyatsosarudza chokwadi tobva ndazobuda ndadzoka ndaingoona zvaaita mudzimai wangu ndandimbosasuspecta akanaka uchada kutaura nezvakanaka angasati tora kutaura zvarafu apakanaka takusvika muchristmas pane tunya twakaitika twatangoanyasatataraaaaa asini pane zvinazvigutsikana pane mukadzi wangu achitaura tete wabvunzo wakati kana zviizvo zvauri kuita siyana nazvo ndeyari pakanaka ndandakutora chii ndaendera econet andakushandisa mandatiaia kafunga hana kumira sana message ndakachidi chipindirana naye then zvadaro mukadzi anga akushandisa rimwe renetwani ndandakamba akushandisa renetwani riya panguva yakazoona uairtime akafonera uyu ndaindiratoka wadata amberi apa kana ndichikupindira mamessage vatanga kuti tiani handisikuziva pese wangorobota tiani zita ndakataura sekuzwa kwake pamwe asiro raiziya kana so zvaiziva kusvika communication yobva ikatika pandaini ndanga reeconet remudzimai then tapfuura tasvika muchristmas new year akaenda kumba adzokera pane tunyaya twakangoitika neumwe wake friend yake oko kangotaurikataojenyange ndachida kubuda pandachida kuenda pandachinipawo pane nhamba dzinobuda mudaindirapo renet1 foni anga aisa password konzeraisa password ini pandakatora line akaisa password pafoni yangu ndekuti aiti akaona mamessage odilita aibva uko saka ndakabva ndaisa chii password kuti asaone mamessage aipinda chii foni chikommunicata nakapungu then pakaziva kuti abvaisawo yake password ati hapana chakaipa then musi uyu wandakazumbira nhamba akaramba akati hazoda kuda nhamba dzangu ndikati ewe foni line ndaishandisa saka unoramba sei mune macontacts angu akawanda arimo
akati handisikuna ndo paakabuda ndotora laini iliya ndikadaisa foni mangu daisa foni mangu paakadzoka akaona laini ratoka ndoiziva kuti tanga ndipe foni yangu ndipe laini yangu tati akagara panze takagara panze patanga kubutirana foni uye foni yabva nyenovhurika imbori nei takabva tarambafunda kutosidza tikati apanze pane vanhu vatapindamo kuti takabutirana foni tadodzana panze petanganaona kuti ndakura foni nelaini isinatora mandaisa chimuri ndemunhu matajamu mandabuda naisa chimuri nekunzi pakabhara kunde kunzi iyo majama nemunhu wese akasina papapa andibatira bhebha nesina zvikanasitete ndakambotiza kuti wandazvitsokwa wandazomaibenda kwasisi wacho kuti andonyaya iripo kuti nyaya iripo iwe yaidani but nyaya pane nyaya iripo yekuti iri kuitika ndo vandangu watsanangurwa soso iyo bazoterawo kubva asvika shuwa udadamaini chii azamaona atsanangura enangura kuti achimbomira iwo ambodi achadzingodzikana saka paapinda achadzingodzikana pedza paya akapinda kuti aini ndakuenda chasorana rachi tsamba ndaenda kusarishikita chi wana obvunza maini kuda kuzora ere maini iri chii but andiri zva kwandishati kwandishaenda obva abuda kudzokera kumba tagara kuti agashiri pamhasha dzatinoziva kuti nhau yacho iri papi ndadzokera kumba tasvika pamba akanzi abuda nevanhu pataenda kwaamai akanzi ambosvika kunoku akatimbosvika kuna mukoma achiti anda kusabvukana chade murume akanzi hazviiti zvine yacho ndei kazinini musima munopa kana tida munesanzurweni vangotati pakanaka tobvatadzira kuti tichakubata tivataurira kuti chitaura ndinotiziva kuti nyaya yacho ndei tasvika indobva tazodzokera pamba tadzokera pamba foni yakanga ine password ndaita plan foni mandaivhura kune mama message akapinda ngarema kuseni kutoti aiwa kuti pane conversation dzanga dziripo message yopinda ndaona kuti apesanda tutinde zvanhu zvaitika makuseni kadzangwa 4:10 ndafa ndakupindura hachadi kuti kupindura akushamisika ndiani uyu angato pazvakaitika paakadzokera akabva ndanoshandisa foni ichi neshamwari yako kusatsa foni ndatorerwa futi tobva ndaenda kuya ndichanda kuti ndizozviziva kutoti afona nefoni ndakaenda kuti andikumbira foni yenyu ine maminiseri ndoda kufona ndinzwe kutoti mai afamba zvakanaka ndichida kutoenda kunotsvaga information ndasvika patakasvika ndipe foni yangu andipa foni yangu ndasvika mataipi numbers ndotsvaga kumameseji anotaura kuti ano problem ndachienda kumaconducts ndaona nhamba dziya dzirimo ndamubvunza ko nhamba yekutedzana akati handidzizivi nhamba dziri mufoni menyu handidzizivi but aiwa nditaurire chokwadi kuti nhamba tedzani ndokangovinda kuti nhamba ndedzani aiwa dzakasevhwa naSmikeV kuti ari foni yanga haisendi mameseji kana isina kusevhwa kuti aiwa haisini yandoda iwe pamabuda imi muchiperekedzana hana foni ayi akatanga mboramba tanga uramba kuti okay foni ndakuenda nayo saka ndakati foni ndakuenda nayo akabva nditi musadaro tonouya nyaya iri saka imi ukatora foni pane zvizhinji zvozodini ndozoitika saka please ndachema musaite nefoni tobva ndati foni handichakupinda chindata kuti afonerani vatati mafoni handioziva asi afona pafona nangu zatotadini panguva yafona anga paitakunge handina zvitwa okay pakanaka tobva ndabva ndadzokera kumba ndakazoteera pasisi wacho kwangaenda ndokutamahanga aperekedza chisvaka kapera kombi yangaine yakadzaitika kuti pakanaka ndozvida kuona kuti afamba zvakanaka kwakwira kwaenda kumba zvakaitika iri muse satati chingofonera dzoka uya kumba titaurirana akaramba aikoka ndichaigumbiranga handicharoni sei iwe uya kunotaurana kandombora kafonera akati aikoka handisi kuuya saka ndenda zikanotokei saka ndakuenda kudai bhozi wakusuda kuti yatitaurira kati aita zvawadi zvaunenge wafunga saka ndakagara ndanyakati no munhu ari kumusisi ndakazouya kuno kuripota nyaya yangu uri musechina ndakundoripota nyaya musechina ndobva ndadzokera chidzokera ndobva ndakasangana futi nakapunguma yange toro first time yakumuona asingamuziva face ndakaiona iri pawhatsapp profile ndobva ndakabva ndaona kuti andiye munhu apa takamubva rokutore kapungwa rikomota ndobva ndaenda ndobva ndamubvunza ndakatomushedza ndizidaio ndikashuwa ndiye vadii kuibheti kapungwa yenanga andisiyana siyana nezvakuita nemukadzi wangu akandiamba kuti natizivi mukadzi wako utazo mukadzi akadai akati ndizivi kwauri kutaura ndekwaSpeya ikokoko munhu wandinotoziva ndakambofimba kwachimhete ndobva kwachimhete kwachimhete kune wana wariko kwachimhete underage varipo vakadzi vakwana
saka iwewe kana uchiramba kuti iwewe uyu wangu haumuzivi iwewe kana wakatombosvika pachimbete it's obvious wakasvika kumukadzi wemunhu saka usei ukuramba kati kana handizvizivi izvozvo saka unoramba sei namba injidza kuti foni yangu yakatorasika iyo yane 2-3 years makusini iwe wangu chikominikita pawhatsapp iwewe foni iwewe aitombofona nayo kushandisa nayo saka chakakuda sakupinda undobvarisa line roko ikoneti iro line rako riri active whatsapp risende kumakosi chii kati handandori process yekuti ndikuda kuzviti kati aiwa inasida kuvakataka patikukuudza kuti siyana nezvaurashi nemukadzi wako kuva ndati kana iwe usingamuzivi pakanaka ndega ndifonere mudzimai kuva ndamufonera ari kumba kwavo ndati okay ndinakafunga pana kutaura naye ngurataira unondiziya here ndiani ataura ndini unondiziya here achibvunza kafunga uyo bvatodi bvatosengati handizvazinza iwe wati hamuzivi asi iye arikunani anibvunza pakanaka zvadii zvapera tinozoonana ndoba ndachipesana kapungu ndoba ndadii ndoba ndadzokera kumba tosi china Friday mukadzi anga akatiza Saturday ndoba ndakazotevera ndichisvika kumba kwavo ndoba ndakasvika kuti taura nawo ndakangowafona ndichivataura nezvandiyo nawo iripo ndoba ndatera obvunza kuti ndauya sipana ndezvinaa wangu varipo pano asana kuti ndatera mhuri kuti angu achata zvinzwa kuti watera mhuri nawo yako takaibva but hatina zvatingakwanisa kuita ba iwewe ndo ungadi unoziva zvekuita kuti nawo ndakaendesa kudai pakanaka saka kana makuita mozvitaurirawo kuti pakanaka tobva tatakura mhuri yangu tobva tadzokera kuti tobva tadzokera kumba tadzokera kumba tora naye munhu kubvunza kana iko wanga rakabvuma kuti wanatedza vakabvuma aishuwa nyaya yakatisaurira akati ishokwadi shuwa zvataurwa chi ndizvozvo ndikati okay hapana chakanaka ngatidzokere kumba tadzokera kumba tikazana kusvika zvizombira zuva redare ndokuzotiuyawo nhasi tazokwanisa kuti tipinde padare saka noti nyangu ndamira pamberi pedare ramambomutasa vandichataura zvese ndezvechokwadi ndikanyemba ndichabatwa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu pamusoro yemambo chokwadi ndinonzi Gilbert Kapungu ndafara tsanangudzi yataurwa nemurume ataura chokwadi kuti hasimboziwani atisingaziva takatanga kuzivana ari kubva kuno kuzoripota nyaya yake yaatsanangura paatanga kutsanangura zvechokwadi ndoda kuti pamberi pamangomutaza handisi kuzonyemba ndoda kutaura chokwadi handisida kupedza nguva yamambo inini ichokwadi kuti mukadzi uyu ndakadanana naye asi kudanana naye kwandakaita mukadzi uyu makore ari kuziva murume uyu paatsanangura kuti 22-21 haasiriwo mukadzi uyu aishanda pamashops panonzi pachinaka asati aroorwa nemurume uyu ini ndo pandakatanga kumuziva aine mwana wake 1 asiriwe uyu waakatoitawo nemumwe murume saka ndo pandakatanga kumuziva ndikamufarira tikawirirana tawirirana saizvozvo inini handina kuzoziva kuti murume uyu wakazoroorana nekuyu but pane makore pamashure apo akapindana avo ndandisingachamuoni pamuarea mukadzi ndo saka apa ndakazonzwa kuti wakanga aenda kuSouth Africa saka ini aitoti kuSouth Africa akaenda ari ega sezvo kunongoenda vakadzi kana varume vanenge vada kunotsvagwa basa kuSouth Africa saka ndakangoti pana akamutumira kuenda kuSouth Africa nyambisirwa kuSouth Africa ikoko
wakatoenda amarried kune murume uyu. Ndakazozviziva mumashure. Right, azodzoka semunhu andaifarira zvisingaitwa. Semunhu andaifarira zvisingaitwa pandakamuona abva South Africa panga atuka zvakanaka mufunge. Saka South Africa munongoiziva ndutaura chokwadi pamberi pamambo mukasi. Atsuka kudarika zvaanga akaita zvekuti ndakanzwa kuti hei Mwari. Chokwadi sezvo munongoziva kuti sezvo munongoziva mambo wangu kuti even nzizi chaidzo nzizi kwedu kune nzizi dzakakura dzinonziwa nahonde. Right, sezvo munongoziva mambo kuti nzizi pane mumwe madzinokona kudai mvura yofashukira kuenda nekuku. Rimwe gore kukasanaya zvakanaka rinongoramba ringori jecha pasina mvura inokufura neku. Asi kana kwanaya zvakanaka mvura haikanganuke yakambopinda napo. Ndikuita se ndiri kujoka handingajoki pamberi pamambo mutasa but ndiri kuedza kuisa pachena zvakaitika pamberi pamambo mutasa. Mambo mutasa hasi munhu wekutamba naye. Ndiri kutarisa pa illustration kuti zvinyatse kuti dyo. Nokuti chokwadi ndakazviita kudana nemukadzi. Right, zvadaro iyewo handizivi kuti chakazoitika vadzoka zvinobva South Africa kuti haana kuzokwanisa kunzwa nditsanangurira kuti amarried. Ipapo ndo pandine mhosva. Ipapo pandiri kubata ipo. Ndakabva ndatanga kuti sezvo ndatsangura pera kuti anga azotsuka ndakatanga kungomufarira airtime ndichimupa. Haana kuzotsanangura kuti maitore kana kuti maisaurana. Kwakutendera mberi kuti saka asi ndatifambei ini ndega ndakazoona kuti munhu ari married asi kuti ndicharegere chokwadi ndakashaya simba kuti ndicharegere kuenderana. Saka ndiko changamira wangu kuzosvika pakubatwa mameseji nemunhu mumwe. Ndapedza hangu muzita raJesu ndicho chokwadi ichi chandaisa paground pambo vanhu vese vakanditeerera. Saka ndiri pano ndapiwa meseji naMukoma Evans ndiri ku 30 miles mufunge. 30 miles ndiri kurufu. But ndasiya mudzimai wangu newaningina mudzimai wangu ndikati mari iyi mozotera. Munhu ari kundidaidza it's not an ordinary person. Munhu mukuru anotyisa rega nditoenda ndasiya mutumbu bhokisi richidzikiswa ndikati ndakutenda. Saka kusvika ndisvike pano time yandasvika kutya mambo wangu mambo mutasa kuti arega kuzoti kapungu akashora dare rangu akarega kuuya nge ndikutobva ku 30 miles kana Mukoma Evans mameseji mufoni make ndofunga ndati kutsanangura kuti ndapa pazimunya ndapa teachers college aripo anondipupurira Mukoma Evans ndapa Christmas pass ndapa personal kusvika pamanika bridge ndati kutsanangura ndati kupa meseji yo kutya mambo mutasa kuti anozoti kapungu indururani handisiri ndururani. Ndingati hangu ndokutsanangura kwangu. zvekuti mvura payaka kufamba napo inofamba asi zvainoita manje mvura ikagadzirwa kana papa ine rwizi inotedza kanal pane pasina rwizi saka haizocheri futi because inenge yadhaibhetwa. Asi izvozvo izvo hazvimbotadzi hazvo kuti mhosva imhosva pausina kuzotaura kuti kuti pawakanakirwa nekutsvuka kwake nemafuta kuzora kwake nechii uchimuona ari kubva South Africa wakazoya here bota hauna kuzotaurako asi katsauneka apo kanazibota wakadini in a court of law, ignorance is not defense.
zvekuti wangasuziva kuti mukadzi wemunhu kufunga kwakweyo angari mugariri paungari kuona pakauya achitsvuka kudaro waitoziva kuti ari kupinda pakati ndo paari kugeza ari. Saka zvekuti hako hauna kuzoziva pakuti wanga aenda hakundotaura hako semunhu angauda munhu wake, asi chokwadi wanga waenda zvo. So mukadzi wamina mukadzi wako ivani ndakusiya ku 30 miles right. Izvo masiya mukadzi we 30 miles simukaya mai endai pakati mai nebarika ravo tinoramba tiri mungotaura ende hatimboneti charamba tichitaura. Wakadzi kudzikanai nevarume venyu wamakada warume kudzikanai uchivakadzi venyu wamakadii mumba hamudi ruchiwa, mumba hamudi kushora. Ukadzimana washora murume wako kuti kumbeze haana chaanoona, hauzofi wakabva kufarira kupinda mukumbezi naye. Ende kakawanda kacho munhu kuti uzozive kuti tofi iswiti rinonaka unge wakambodya kristu switi ndobva wazwa kuti kristu inotapira asi yakaomarara, asi tofi switi inotapira asi yakapfava. Saka chakanaka ndechekuti kana uchida switi gara watsvaga tofi switi inoenderana nezvorudini nezvokunoda. Ukada kuzotsvaga tofi switi iwe wagara uchidya kristu mindi zvinozokunetsa, mazino anoora, chazooresa mazino hauzochisi. Mazwa mai chinoti murume wako anakidze ndiwe mukadzi. Ukaona uchiti murume wako haumupi mvura yekugeza, haumupi toothbrush yekugeza mazino, haumuainiri hembe, ukazozwa vanhu wako murume wako anonhwa mukana, chiziva kuti newewo wakutozounonhwa mukana. Ukaona usingakwanisi kupa murume wako mvura yekugeza, it means hauzivi kuti wakabvirei kumba kwako. Handingati ndiri kutsvagira mari yekutenga chingwa nehufu neshuga ndozvipa futi mvura yekugeza, ndozviporeshera bhutsu, ndozviainira hembe. Dambudziko riripo nderekuti murume anosangana nematambudziko iwawo, musi waanofunga kubuda haumudzori, because akaona kwaanoainirwa hembe, kwaanopiswa toothpaste patoothbrush nekupiwa mvura iri kudziya yekugeza mukana, ndo kwaanoenda ikoko. Kana aenda ikoko kumudzora kunonetsa. Mukadzi ukazwa murume kuti makumbo angu ane kakuita namu, handiti tora makumbo iwawo aite hoti compress, womaseja makumbo iwawo, unoona kuti murume nyange mari yanga asikadi kupa anokupa, kana secret yanga asikadi kutaura anokutaura, because anenge akuona kuti you deserve that.
mai imi mune mhosva yekudanana nemukadzi nemurume wemunhu, knowing very well kuti murume wechii. Saka imimi muchapawo mukadzi wake uyu unofanira kuzopiwa nhamba dzake neusiya nhamba dzemukadzi wako dzake iyoyo unosiya nhamba dzemukadzi wako. Anofanira kuwanawo mombe dzake mbiri kune munhu angarimutorera mukadzi. Kana asina mombe 700 US by 1 April. Then mimi baba makatapirirwa nezviro zvisi zvenyu, pamakangana kuti handi zvenyu. Ukaona murume uchifonera mukadzi wemunhurume, murume wacho udaira wokata, kwandiri that's being very disrespectful. Mangwana wofona futi pafoni yangu yandakazvitengera nemari yangu, utaure nemukadzi wangu zvekuti uye bota rangu, unenge wamishora. Just for being disrespectful, imombe iwe $350. Then danana nemukadzi wemunhu uchitoziva imombe 3. Saka iwe unobhadhara mombe 4 kune murume 2 by the 1st of April, then the other 2 by end of June. Nembocho mushapo wacho wenzira ndiko kuti bambo muzozive kuti kamudzira kanochengetwa, kamudzira kanokushaisai rufaro bambo isikatokiafu, kamudzira kenyu ngakadzidzire kugara makanofanira kugara, ngakasangobude makasikafaniri kubuda. Muruziva here baba? Yes. I am here kuti mabvumo kuti makakanganisa, but musakanganise zveba. Mushapu uyu ndewe kuti musakanganise zveba. Asi kana mabhadhara mombe kana mari, hazvirevi kuti mukadzi wawenyu mari pamhosva, mukabatwa futi imhosva. Zvekuti vanhu vachiri vese here kana kuti havasiri vese, that is for the two to decide. Kuti vachiri kudana here kana kuti havachadii, havachadana. Asi as long as vachiri vese, kundooneka futi umukisa vakadzi imhosva futi, munodzoka futi vanhu. Tichese here bambo zvamukunzwa zvamutaura ndikuzvinzwa. Yes, chidzidzo kuna vamwe varume kuti ngatirespektewo vakadzi varume. Wariko vakadzi mama wasina basa ndevakaroora neasina kuroorwa ba, muruzwa baba? Wariyo vakadzi wanoti wakaroora nevasina kuroora, uyai nenyaya yekuti handisi munhu wemunhu, mari yako chete. Wari saka kana mudzira wenyu usingakwani bambo, wariyo mari yenyu chete. Asi maenda ikweyo musakangana kupfeka, nekuti muchakwadza vamwe vasina chii.
Can you imagine maini mararane uyu indi ndikataurika ari kuita nekunakirwa kwakaita ndimika. It means kuti even nyangwa makayabota risina kana spoon rautano kukamura nemaoko pasina neprotection. Saka by so doing chii chamakaita you endangered his life. Uyu kana anga ine chirwere mune chirwere uyu asina chirwere matombowo chirwere uyu abva nechirwere akutakura nacho kubva kumba kwenyu kuenda nacho kupi kumba kwacho akufa mukadzi. Uyu akazoitawo musikazwa kuseri nyika yatopera. It's not right. It's not right. Wakadzi ngatigutsikana, varume ngatitese ngatigutsikana. Handizvo here bamwe right. Kana muchibhadhara izvo hamubhadharani ba munotouya nemari iyo pano because you want to make sure kuti uyaita sei bhadhara then munibve mari ushedzwa kupiwa chii mari yacho. Handi yedu ugare zvakanaka